sana, tomore sana, tomore sana, nemufaro tomore sana, tomore sana, tomore sana, tomore sana, Tiji farira, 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 to farirana, to farirana, to farirana, to farirana, Tiji farira, Tiji farira, Tiji farira, Tiji farira, Tiji farira, Tiji farira, Jesu wedu. Greater life today, greater life is mine, greater life today, greater life is mine, greater life today, greater life is mine, greater life today, greater life is mine. We are living in greater life. Oh, we are living in greater life. Oh, we are living in greater life. Oh, we are living in greater life. Higher life today. Higher life is mine. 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 Oh, we are living in higher life. We are living in higher life. Oh, we are living in higher life. Oh, we are living in higher life. Mi pururu na Jesu. Mawako kuna Jesu, mawako kuna Jesu, mawako kuna Jesu, mawako kuna Jesu. Lift Jesus higher, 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 higher. Mipururu ne murizo kuna Jesu. Dominate territory. I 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 dominate What do we see?
pano, na mai bari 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 pano. Tamba. I need to see. Hapana.
Hallelujah. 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 Tiri mwana we mepo. Tinopina ne bandi noda. Dichibuda ne bandi noda. Tiri mwana we mepo. Tinopina ne bandi noda. Dichibuda ne bandi noda. Chavamba wondo naye Mwari ndosetuka rushingo hakuna chombo chingani kurira ekuti ndiri mweya Mwari baba vangu mweya neni mwana ndiri mweya ndinopinda nepandinoda ndichibuda nepandinoda nyika yose
nokuti wakanaka ngoni dzake dzinogara nokusingaperi nokuti wakanaka ngoni dzake dzinogara nokusingaperi ngoni dzake dzinogara nokusingaperi ngoni dzake haiwa ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nokusingaperi ngoni dzake dzinogara nokusingaperi ngoni dzake haiwa ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka haiwa ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nokusingaperi wakandisimudza kubva muguruva akandigadza pamwe nemachinda wakandisimudza kubva muguruva akandigadza pamwe nemachinda ngoni dzake aiwa ngoni dzake dzinogara nokusingaperi ngoni dzake aiwa ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka aiwa ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nokusingaperi wakandisimudza kubva muguruva akandigadza pamwe nemachinda wakandisimudza kubva muguruva akandigadza pamwe nemachinda ngoni dzake ngoni dzake dzinogara nokusingaperi ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ai maoko nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka aiwa ngoni dzake dzinogara nokuti wakanaka nokuti iye wakanaka ngoni dzake dzinogara nokusingaperi. Chikara mangwanani mbeu
Simutsira sitare nishosha mangwana hano moya mushene makafanira nerubizo yose makafanira no kubongwa no kuremekezwa moya mushene sangana yone sumari sezvatauya pasi pechigaro chirumbidza rumbidzo dzedu Mwari ngachivewo chibayiro chinonhuhwira pasi pechigaro chenyasha tinotenda mangwana hano kuti muri pakati pedu tinotenda Jesu weNazaretha kuti munesu mangwana hano moya mutsvene kuda kwenyu panzvimbo ino nezita raJesu neropa raJesu tinokutendai Mwari wamasimba ose mangwanani ano iyemi mugere pachigaro chokutonga iyemi mutsvene wavatsvene mangwanani ano hakuna akaita semi mangwanani ano hakuna akafanira nerumbidzo mabvi ose anopfukama ndimi dzinopupura kuti imi Jehovha ndimi moga makafanira nekurumbidzwa nekupiwa mbiri aiwa mangwanani ano tiri pano Jesu kusimudzira zita renyu nokukuongai moya mutsvene piwai mbiri yose mangwanani ano nezita raJesu weNazaretha. We worship you Jesus. Tinokupai mbiri yose mangwanani ano makanaka Jesu makanaka moya mutsvene makanaka mutsinde werugare makanaka shumba urerudzire kwachisa muzita raJesu. Baba vedu vekudenga zita renyu iro ngarikudzwe kuda kwenyu ngakuitwe pasi pano ikonzo kudenga Baba vedu vekudenga iro zita renyu iwo
vedu chiripano cheso magona nayo kuda kwenu cheso ndikoma kuite iwo baba vedu airwa sitarenyu iko kuda kwenu cheso akuitwa mwari sesasiri kudenga yena masika tarabayeta nena na masika tarabayeta akuitwa nzeto akuitwa kuda kwenu irongari bata Karibata sitarenu irongaribata karibata irongaribata ane utene sitarenu irongaribata Pansiboino, Eravashika Tarabosata Mahanda, Eravashikaria Darabosata, Eriata Tarabashikaria Darabosa, Oyamuchana Sitaranya Shamamire, Irorisita Maruakura Marnotricadana, Oyamuchana Sisri Pansibo, Srada Pansibo, Manguanano Garibata Nauchene. Manguanano Chesa Marirebekete, Nesitara Chesa Venazareta, where Muchana Tinokutandai, Yamuna Sita Ripamusara Pemasita Ose, Manguanano Taumani Sita, Manguanano Taumani Michehova, Sangana Yona Sumamanano, Sangana Yona Suchesa Venazareta, where Muchana Tinotenda. Musharuka wakarekara tinotenda kutibi Jehova munesuma mananano wea muchana tinokuremekedzai nekuti varipo Mwari wamunoda mangwananano panzvimbo ino vamwe vauya vakaremerwa vamwe mweya yakapwanyika asi tinotenda kuti munorapa mangwananano nezita raJesu mweya muchana burukirai pakati pedu tinotenda nyasha dzenyu tinotenda ruoko rwenyu rwenyasha torai nzvimbo yenyu saMwari mweya muchana tatouya takatarisira kuti nyaya dzedu mweya muchana dzinoenda panzvimbo tinokutendai mangwananano muchinda werugare makatendeka tinovonga zita renyu ngariremekedzwe mangwananano muchende makatendeka tinokutendai muchinda werugare ngariwongwe zita renyu ngariremekedzwe zita renyu ayawo mazita edu ngaadzikiswe renyu Jesu ngariremekedzwe irori zita risingafananidzwe mangwananano tinokutendai mweya mutsvene makanaka tinosimudzira zita renyu mazita enyu Jesu tinokuta zita renyu mweya mutsvene ena mashika. Amen. Amen. Praise and worship ichigara pasi isu tichingoramba tichitenda zita irori rinokosha muzita nemuropa raJesu. Amen.
handifungi kuti manyatsondinzwa. Imagine kuti munhu wese abuda mumba make. Handiti, I think we've got better things to do kuZimbabwe. But tese taburitswa nezita 1. I want to believe kuti munhu wese auya nekutenda kuti zita iri rinondiendesa kuri. Madzimai akasiya dzimba dzawo weekend yese vachitenda kuti tikazvipa nguva tiri kugomo muzita iri hatikudzoka tiri munana ende titori munana. Saka zita iri zivai kuti kune machechi akawanda ka ende vamwe vari kudaidzira zita iri, asi isusu toda kudaidzira with a bang zvokuti riburukire pano nezita neropa raJesu. Amen. Tapa 10th place. Toda kuenda pa number 1. Nezita neropa raJesu. Amen. Thank you. Ndoda kumhoresa daddy, my father. Vana takasiyana siyana. Handiti, kune vakanyarara, kune vanotaura, kune vanochema, kune ini ndiri mwana wavo. In absentia. Daddy Murisai! Dini. Now handiti mama warivo. Saka toda kumhoresa daddy na mama. Muzita raJesu. Amen. Yes. Mama indokudai, like for you. And it was you may take a seat. Ngatigare hedu pasi. Totenda bhodhi rana baba vavatibvumiza zvikanzi endai zvenyu kuStone Ridge uku. Munonodzoka muri munana, takauya tiri munana. Ngatimoresei bhodhi tibatanidze maoko tichitenda vana baba vakarongeka muzita nemuropa raJesu. Amen. Ndamboda kuti ndoda kumhoresa ve-catering, ve-hosting, inonzi present worship, maningirikini. Ndo handati kana waona usipo pachiboka ichocho then uri muenzi vandazofunga kuti ndozobvisa vamwe vanhu pana Mwari, saka gaindite nemastages 9. Sunday school, are you there, guys? Oh, just listen to that. Are you there, guys? Sunday school, amen. I wish I could say you can stay in church because there is not here, but I can't. You can go to your classes. Timorese wese ari kungofila kuti ndinonzi ndiri munana. Handiti, inini ndiri munana. Saka kana uri munana, this is what I want you to do. Amai nyamunga musatarisa vanyamunga because vamanyamunga pamwe havasi munana. Munongosumuka muchiti ini ndiri munana. Amen, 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 amen zvamuchaita. Saka kana uri munana ka ndiri kukumhoresa nezita neropa raJesu ndirakidze unana hwako. Amen. Amen. Yo, minana mayoni. Saka mwaesi minana ye. Zataurika zvega. Anyway, ndine ma-items 2. Ndina mai nyamunga, then pozoya ladies in that order. Mr. raJesu. Amen. Amen. There is power in the name of. There is power in the name of. Up, up. Up, up. Down, down. Amen. Ini ndauyawo nechirongwa chakanaka. Chirongwa chinofarirwa nemunhu wese. Amen. Pano pa AFM Rudaport Prayer Center. Amen. Musi wa 26 November to 30 November tichange tiine revival. Amen. Vanofarira revival. Amen. Vanofarira revival. Amen. And angoya kuti tiuchidzane kuti ndo ichange iri revival yedu yekupera kwegore. Amen. Ngati kokei hama neshamwari. Amen. Isu tabva kugomo taudzwa zveminana. Amen. Pamwe ndo nguva yako yeminana. Amen.
pane umwe ari kuti kubva gore richitanga zvangu hazvisati zvaita, amen, but tichinawo mukana, amen, wekunamata, wekuudza Mwari kuti Mwari gore zvarakupera ndauyawo ini, amen, kuzoitirwa zvakanaka, amen. Ndati tichange tiine revival kubva musi wa26 to 30, amen. Musi wa1 December, amen. 1 December, amen. Pano paAFM Rudaport inenge iri big Sunday, tichiappreciate vanhu vaMwari, mufundisi and amai, amen. Iwe neni tinotenderana kuti ava vanhu vaMwari, amen. Muguta mune vanhu vaMwari, amen. Musi wa1 December ngatiuye ine uwandu hwedu. Inini vanonditira zvakanaka mufundisi naamai. Kuva zvandiri kudai, amen, ndiri basa rekubata kwemaoko avo, amen. Ndine zvakawanda zvekupupura, amen. Mumwe anoti ine handisati ndaanacho chekuitwa, amen. Mufundisi vakadzikirira kubva gore richitanga kuti hakuna anofa, tese tiripo, amen. Gore ratopera tiri pano, amen. Saka ndine mapoka andinawo, amen. Tinenge tichiappreciate vanhu vaMwari mumapoka, amen, mudzimhuri, amen. Mumwe anoti ine handisati ndaane mhuri, hanzi namufundisi pautori ipapo utori mhuri, amen. Tine church board, amen, ladies department, amen, ushering, amen, men's fellowship, amen. Tine deco, amen, ma-teenager, youth, Sunday school, media, praise and worship, amen. Ana amabhiera regai kusara, amen. Tine ma-cell group, amen. Ngatibatsiraneiwo kuma-cell group edu atinawo, amen. Batsiranawo na-cell group leader wako, amen, kuti zuva ra1 December tichibate chatanga takamirira makore ese, amen. Hanzi kana waropafadzwa regawo kuzokanganwa kutenda Mwari, amen. Ndonguva yacho yekutenda Mwari. Ini nemhuri yangu nababa Nyamunga tinenge tiri pano nekuti tinazvo zvatakaitirwa naMwari, zvatanga takamirira kwemakore akawanda. Mwari vakanaka, amen. 1 December tinenge tiri pano, amen. Tinenge tichitamba, amen. Takatogadzirirwa nematineja, amen, edu kadhanzi. Saka usazononoka, amen, because muno munenge makazara, nzvimbo dzinenge dzatozara, amen. Amen. Appreciation woye! Appreciation woye! 1 December woye! Thank you. Regai ndidzosere nguva kuna amai Kandiero. Amen. Vane matineja, challenge accepted. Hanzi vakagadzirwa kadhenzi gadzireyo kenyu. Ndakutonotanga nhasi. Madzimai uyai tione, uyai tione. Vasikana vacho nanchida kuti machembere amuvheka. Mamuri kugomo muri kuzviziva kaasikana. Kapitila kunyatsoona demarcation yemachembere akakomborerwa nevasikana vari kugwinya. Vanondiwana vose ngavazive. Hallelujah. Umbofarira Mwari nekumimbira. Konga konga ni konga rebo konga ko.
Kongarebo, Kongango, my Father. Kongigo, Konga, Kongani, Kongarebo, Kongago. Konga, Kongani, Kongarebo, Kongago. My Jesus is on Kongarebo, Kongago. My Jesus is on Kongarebo, Kongigo, Kongigo, Kongago, Kongigo, Kongago, Kongigo. Jesus higher, lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Jesus higher, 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 higher. Mawanga mudenga denga, mawanga mudenga, mawanga mudenga denga, mawanga mudenga. Simuza mawanga mudenga, chipambiri kunaya we. Simuza mawanga mudenga, chipambiri kunaya. Tina pambiri kunaya we. Inonzi Munana dance. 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 Munana. Vasikana varipano. Kide. Vasikana varipano. Vasikana uyai. Vasikana varipano. Vasikana varipano, Vasikana varipano, Vasikana varipano. 1, 2, 3. Vanamai varipano. Vanamai varipano, oh, vanamai varipano, vanamai varipano, vanamai varipano. Ah, tika mwana tika, tika mwana tika, tika mwana tika, tika mwana tika. Tamira mwana wako, tamira mwana wako, tamira mwana wako, tamira mwana wako, tamira mwana wako. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Amen. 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 Toda kutendawo vana baba nokusara nevana nokutipa dzimari dzokuenda kukembi. Tinongokutendai mune zita raJesu. Amen. Amen. Vana baba makaita henyu makasara nevana. Toda kusvikawo patinotenda madzimai akauya kukembi vakanozvitorera minana yavo. Tinotenda umwe noumwe madzimai akauya kukembi. Amen. Madzimai. Toda kutenda vasikana vedu vakati tinonotora minana yedu hatiri zvokuzoya kuturikirwa. Ngatikosvika patinotenda girls dzedu. Amen. Vasikana. Pakupedzisira toda kutenda mama vedu pamwe chete nadhedhi
mama makatiitira zvakanaka, makatidzidzisa, mukatipa simba rokuziva kuti panogumira Mwari, patinogumira isu vanhu taakuexpecta minana yaMwari. Hanzi ndiri munana. Vakaita henyu mama makatidzidzisa kuti tiri munana. Nechipo cheduwo vachiswa namama vedu, mama mai Mugando. Thank you very much. Ngatimbosvika patinotenda mama vedu muzita nomuropa raJesu. Amen. Takawapiwa nashe kuti pachena, kuti pachena. Mwe minana ichigara pasi kusara chiwani chibiki chinana. Right, nguva yese ndangoisira kuna secretary wanhasi vachitipa zviziviso. Tinotenda, regai tiomberere mama mai Kandiero vachigara pasi uye nekucheya kwakanaka mangwanani ano. Nditenderewo mangwanani kupa zviziviso. Ndichatanga nechiziviso zvabva kunana mama. Chekutanga ndechekuti mabhareta nemabhegi hanzi achiriko. Kune vese vanomada tinokwanisa kuona sisi Enis kumashure uko. Hanzi anoita 100 rand each. Chizo chedu chinotevera chakananga nawo nema Thursday fasting ana mama. Hanzi apera ma Thursday fasting. Saka hanzi tichazokondinya hedu zvakare mugore rinotevera, gore ra 2025. Ndiri ipapo pakutsanya, regai nditi mangwana hatina fasting, asi ngatinyengeterei zvedu tiri kudzimba. Chizo chedu chinotevera chinobvawo from our media and marketing team vari kumashure uko. Vanongoramba vachitikurudzirawo, hanzi handei pama-social media platform edu. Vanowanikwa paFacebook, vanowanikwa paInstagram, paYouTube nepaTikTok varipo futi zvakare. Hanzi handei tinoita share and like zvavanoposta ipapo. Regai ndingokurudzira umwe nomumwe wedu ari muno kuti ngatikokeiwo vaenzi uye mhuri dzatinogara nadzo nevavakidzani kuti yetuye kuzopinda kuno kuchechi. Ndiri ipapo zvekare, regai nditi vaenzi vese vachazoya kuno kumberi ndinokumbirai kukuonai pakona apo pakanzi connecting lounge ndakamira mutsoka dzasekretary. Chizo chedu chinotevera chakananga nawo nebaptism and dedication day yedu ichange iriko musi waSunday 20 October. Vese vanoda kudediketesa vana nokubhabhatidzwa ndinokumbira kuti tinyorese kumashure uko kuinformation desk. Chiso chedu chinotevera ingori dzokororo yezvataugwa namai Nyamunga pano. Hanzi tichange tine revival yedu from the 26 November to 1 December. Saka kereke yose ngatigadzirirei chiitiko ichi. Uye musi wa 1 December ichange iri our pastors appreciation day. Saka madepartment ese nema-individuals ngatigadzirirei. Chiso chedu chinotevera chinobvawo kuboka rana baba. Hanzi tichange tine bhodho ramudhara rokupera kwegore. I think date rinenge risvika pamadziro apo. Inenge ichange iriko musi wa 2 November inova iyo Saturday. Saka vanzi vana baba ngatigadzirirei mhiripiri. Kuchange kune kudya muzuva iri. Chiso chedu chinotevera chinobvawo kumasingles. Hanzi tichange tine singles day redu musi wa 25 October. Saka ngatigadzirirei chiitiko ichi. Uye chizoteverwa nechirayiro chedu chinenge chiriko musi wa 27 October. Mufundisi vachange vasiri pano musi wechipiri, asi kune vese vanoda kuvaona tinokwanisa kuvafonera, vanowanikwa parunhare panhamba dzavo dziri pamadziro apa. Regai mangwanani ano ndipedzisewo ndichiti our tithe and offering remains an important part to the commitment to the church, to our commitment to the church.
tinokurudzirwawo kubhadhara zvipo zvedu nezvegumi zvedu tichishandisawo nzira dziri pamadziro apa. Tinokwanisa kuita ma-EFT, tinokwanisa kuita ma-ATM deposit, uye kumashure tine swiping machine kana kuuya nadzo pano panguva yezvipo nezvegumi. Regai mangwanani ano ndigumire pano ndichidzosera nguva nokuzara kwayo kuna Mai Kandiyero. Tinotenda. Vakanganisa kune chimunana. Right. Tine here vaenzi. Do we have visitors? Vauya kuzopinda nesu nhasi. Mungangondirakidzwo nekusumudza maoko. You can show me by raising your hands wherever you are sitting. Any visitors in the house? Oh yeah, my brother. Anyone else? Tokumbiro maasha vatungamidzi vakadai so. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Ah, tiri kufara kusangana. Ah, tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Ah, tiri kufara kusangana. Ah, tiri kufara kusangana. Eh, tiri kufara kusangana. Ah, tiri kufara kusangana. Ah, tiri kufara kusangana. Karumba akanda nchida kuti ndibva ndataura ndisandakanganwa. Tikuti tikufara kusangana but pane pamwe vamwe vanenge vasinganzwishona. Saka mufanirwa kuti wofuti we are happy to see you. Toketa for everyone. Anyway, my visitors edu tese tinonzwa Shona here. Do we all understand Shona? You understand Shona? Shona. Mwari wakanakira ini. Ai! Saka mavhizita ende tafara. Mukuona here mumwe auya ari kufara kuuya mufesi wangu. Ndikukumbirawo kuti muzviintroduce kusangano redu senzira yandiri kuita iyi. Kuti munonzani, mabva nekupi, matiziva sei, social media here kana kuti pana akukokai, muri baba here kana kuti muri bhodhi, muri amai here kana kuti muri sisi. Tichange tiri tese zvachose here kana kuti mangoshanya. Pachese zvachose apa munoona zvavanoita, vanojamba nababa vane masutu avo. Ini pandakamira panapa ndinonzi Amai Kandiyero. Chimunana chikuru. Ndinonamata ndiri pasi pababa naamai mufundisi Jirichi kubvira kudhara kusvika amen. Imimi ndoda kuti muitewo nzira iyoyo kuti murani zvakamira sei. Amen. Amen. Zita ndinonzi Elvis Mangwana, ndauya invite na Mr. Tolana ndashanya. Okay, muri mukomana, muri baba? Oh, ndiri baba, ndinonzi Baba Mashilo. Okay. Aiwa tafara nokuziva baba Mashilo. Next. Amen church. Amen. Inini ndinoitwa Mai Mitambo, ndakukwa naMai Vhutudza, nditete vangu. Ndaida kuya kuzovaona for a weekend pavanditi tiri kuenda ku-ladies camp. So kana uchidawo kudzidzawo uchida kuona zvatinoita kuchechi kwedu handii. But ndakakomborerwa. Ndakava nema-sisters, nevaninyina. Tandiri tese kumunana. Wow, Mai Vhutudza wakanaka. Amen. Amen. Next. Amen, imba yaMwari. Amen. Ini ndinonzi Elizabeth Fash. Ndiri amai ane mwana. Ndakokwa nagogo wangu ava Mai Prem. Takavashanyirawo seweekend nemunin'ina wangu uyu. So tauyawo kuzobata nemi zuva ranhasi muimba yaMwari. Haleluya. Amen. Amen, imba yaMwari. Amen. Ini ndinoitwa Piona Fashu, ndiri mai mafuta. Ndakashanyawo kwagogo wangu Mai Prem. Patazouyawo kuno kuimba yaMwari. Amen. Amen church. Inoitwa Arthur Zimidzi. Ndakoko nasekuru wangu, Sekuru Matemba.
saka nchange nchibata nemi zvachose. Kuvaenzi vedu mapepa amapuwa aya maviri. Rimwe racho nderekusunga ukama kungoti munonzani nhamba dzenyu chingokumhoresaiwo. Rimwe racho rinotaura nezvepano pamapinda kuti takabvepi tinoendepi chiono chedu chakamira sei. Ndamirira kuti sekretari vauye vachitaura kuitira kuti mubva mavaona nai. Vati tinosangana kumasofa uku setsika yedu tinokugamuchirai nezvekunwiririra tichikurukura tichizivana. Saka chechi chingopera munonogara apo sekretari achiuya zvidyiwa nezvinwiwa zvichiuya nai. Tokutendai nekuuya, you may take your seats. Aya maasha aya anga achida kundidhingura but ndichingori chimunana because ndingadai ndaunzowo wangu andainvite naye. Anyway, vanhu vanoti mukana hauna tsitsi, hainini wangu netsitsi. Right. Inini ndoda kuchinja kastaira. Maimba kuti ndiri mweya handiti. Makati nyika yese ngaizive. All those watching us on Facebook, please know me and hi. Nyika yatondiziva ndimazona. But inini kumba kwangu vanotozviziva kuti ndiri mweya. Saka chii chandoda kuti muzive. Chechi yese zivai kuti ndiri mweya. Muzita raJesu, amen. Right. Saka baba mweya avasi panapa vakandiyero. Baba iva vanonditira zvakanaka saka ndichiita zvandikuita zvinezvi. Dai ndiri amai vanotswinywa vaiveka ndisingafari, but he is very good with me. I love him, he loves me. Naika. Saka please, somebody I love. My love. Ndukumbira kuti mumhorese zvine mutsindo. I know he's watching on Facebook. Muzita raJesu, amen. Manzwa kuti it's to the moon and back handiti. Mwari vati bless. And now vakanaka vana. Ende ndotenda Mwari. Ende minani. Kuna sister kuziva, kuna sister Tanyarazo. The tour guys at home, my exams, mnoziva. Mkoma kombu at home. I love you, my children. Mzita raJesu, amen. Takasumuka. Ku origin yeminana. Apa ndikugoverana nawo. Saka ndati ndiri chibhiki munana nemazona. Tichiombera mama vachiuya kuzotora podium. Mzita raJesu, amen, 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 amen. Zvikavasvika. Ndio minana yacho. Hallelujah. Mwari vakanaka, amen. Tingatora hedu nzvimbo dzedu muvapo waMwari. Ndoda kungotenda panguva inoi leadership. Ndoda kutenda church board. Vana baba makatitendera kuti tiende kumusangano nekutirongera kuti tiende kumusangano. Tinotenda zvikuru nemukana watakawana vana baba vese kudzimba makasara nemhuri muchitichengetera uyezve makatipa dzimari dzacho dzekufambisa mukatipa mota dzekuendesa. Komborerwai vana baba, muitirwe zvakanaka muzita raJesu, amen. Zvekare ndingotenda leadership yemadzimai pamwe chete nemadzimai ese atakaenda nawo kumusangano. Vamwe vakauya nevaenzi vavo, vamwe vakauya nevana vavo, vamwe vakauya nevabereki vavo, vana amai vavo. Toda kungotenda vana gogo vakanga vari pakati pedu. Taitsanya nekunamata pamwe chete navo. Mwari vakuitirei zvakanaka, amen. Musangano wedu wakafamba zvakanaka. Numbers edu, I think we were 165. Pamwe chete takabatana neRunfontaine ladies. Saka vana amai nevasikana takaenda takawanda, tikafamba zvakanaka, tikawana nguva yekunamata.
nenguva yekufellowshipa nenguva yekudzidziswa tiri pamwe chete. Amen. Ndingori nema-announcements mashoma. Mai kumba kwababa namai Machona vekutepsong kwane mwana mukomana anonzi Shane vakabatsirwa musi weSunday last week manheru. Tingotenda Mwari nekuda kwavo muzita raJesu. Amen. Ndoda kukwazisa zvekare mufundisi in absentia nekungovatendawo nekundipa mukana wekumira panzvimbo pavo mangwanani ano tichishumira. Vanenge vazovaona muvaudza kuti mai mufundisi vanga vachikutendai. Amen. Ndichakumbira vanoverenga shoko vandiverengerewo kubva kubhuku raMatthew chapter 14 verse 22 to 33. Motiverengera zvekare netheme scripture yedu 2 Chronicles chapter 20 verse number 20. Matthew 14 verse 22 to 33. All right. Tichaverenga. Pakarepo Jesu akaudza vadzidza vake kuti vapinde mugwa vafanotungamira kuenda rimwe divi. Iye ndokusara achiendesa vanhu vazhinji ava. Mushure mekuendesa vanhu vazhinji ava, akakwira mugomo ari oga kundonyengetera. Madekwana akasvika iye achingova kwaari ega. Asi igwa rakanga rava chinhambwe chikuru kwazvo kubva kunyika, asi richitambudzwa nemasaisai nekuti mhepo yairwisana naro. Panguva yechina yousiku, Jesu akaenda kwavari achifamba pamusoro pegungwa. Vadzidzi pavakamuona achifamba pamusoro pegungwa, vakatya kwazvo, vakaridza mhere nokutya vakati, "Yero dzangaradzimu." Asi pakarepo Jesu akati kwavari, "Musatya, ndini." Petro akapindura akati, "Ishe, kana murimi, ndirayirei kuti ndiuye kwamuri. Ndichafamba pamusoro pemvura." Iye akati, "Uya." Ipapo Petro akabuda mugwa, akafamba pamusoro pemvura, akananga kuna Jesu. Asi akati achiona mhepo ine simba, akatya ndokubva atanga kunyura, achibva adanidzira achiti, "Ishe, ndiponesei." And immediately Jesus stretched out his hand and caught him, and said to him, "O you of little faith, why did you doubt?" Immediately Jesus made his disciples get into the boat and go before him to the other side, while he sent the multitudes away. And when he had sent the multitudes away, he went up on the mountain by himself to pray. Now when evening came, he was alone there. But the boat was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a ghost," and they cried out of fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Be of good cheer. It is I. Do not be afraid. Do not be afraid." Peter answered him and said, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." So he said, "Come." And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, saying, "Lord, save me." And immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, "Oh, you little faith, why did you doubt?" And when they got into the boat, the wind ceased. Then those who were in the boat came and worshipped him, saying,
Truly you are the Son of God. Takuverenga theme scripture. Mangwanani ngwanani vakaenda kugwenga reTekoa. Vava kuenda Jehoshafati akasimuka akati, teererai kwandiri, Judha nevanhu veJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira. So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper. Maita henyu nekuverenga shoko. Tivaomberere vachitora nzvimbo dzavo muzita raJesu. Zvekare toda kungoti tifarire Mai Manhivi. Mai Manhivi Junior vanga vachitishumira kuEnglish service. Muitirwe zvakanaka muzita raJesu. Amen. Titende zvakare Mai Makanda vanga vachititungamirira paintercession yemuno muchechi muzita raJesu. Amen. Tingotenda zvekare vana baba. Ndofunga baba nevakomana vakaenda nesu vema-instruments vachinotiridzira kucamp pamwe chete namwana wedu Munashe kubva musi weFriday taive navo kusvikira musangano uchipera. Mwari varambe vachikuitirai zvakanaka. Amen. Tinotenda. Mangwanani ano ndichangokontinya nenyaya yatakanga tiinayo yekumusangano yataitaura kuti ndiri munana. Amen. Ndinovimba kuti vana mama takaitirwa zvakanaka nekuda kwetheme yatakanga tiinayo muzita raJesu. Hallelujah. Pataitaura zvemunana kana kuti a miracle, taiti munana, it's a divine thing happening in the physical. Kureva kuti munana chinhu chinoitwa naMwari asi chichiitirwa munhu ari panyama, munhu ari panyika, ndiwo unonzi munana. Amen. Chandinogona kuita ndega nepfungwa dzangu nemaoko angu hausi munana. Munana is extraordinary. Amen. Munana chinhu chiri out of the ordinary, hachisiri chinhu chakajairika muzita raJesu. Amen. Ndinotenda kuti tinaye munana wedu pano anonzi Munana Nyabadza ari kuSunday school. Ndinotenda kuti munana. Amen. Munana is something which is extraordinary. Hallelujah. Saka pataive kukempi pataidzidza taitaura nenyaya yakuti inini wacho ndinofanira kuva munana. Kureva kuti ndinofanira kuva munhu anorarama upenyu huri extraordinary. Handifaniri kurarama upenyu huri predictable, zvekuti vanhu vachindiona vanogona kupredicta kuti ramangwana rangu rinenge rakamira rakadai. Kana ndichirarama ndiri mukati meminana, vanhu havagoni kupredicta upenyu hwangu nekuti havazivi zvinoitwa naMwari mukati meupenyu hwangu. Amen. Saka taiti isusu wacho tinoda kurarama upenyu hwemunana. Hatidi kurarama upenyu hwezvinhu zvakajairika. Hatidi kurarama upenyu hwezvinhu zviri simple. Amen. Patiri kuti isusu toda kurarama upenyu hwemunana, taitaura tichiti kuti munana uitike, pane zvinofanira kuitika munyika dzemweya, zvinofanira kunge zvatenderwa naMwari. Pane kii inofanira kunge yakinurwa naMwari kuti zvinenge zvaitikwa naMwari zvigoburuswa kuuya panyika. Saka taitaura tichiti zvatauya kuno kumusangano, patiri kunamata, tiri kunyengetera kuti Mwari vatiitire nyasha kuti chimwe chinhu chiitwe munyika dzemweya kuti zvigoburukira panyika muzita raJesu. Amen. Saka kuti ugamuchire munana, pane zvinofanira kutanga zvaitwa naMwari munyika dzemweya. Hallelujah. Kuti ugamuchire miracle, pane zvinofanira kutanga zvaitika munyika dzemweya zozoburukira panyika yevanhu. Amen. Scripture yandaverengesa kubva kuna Matthew chapter 14 verse 22 kusvika pa33 inotaura nezvaJesu aine vadzidzi vake. Apedza kudzidzisa vanhu, apedza kushumira vanhu, zvinonzi akatuma vadzidzi vake kuti vaende, ndobva vapinda mubhoti kuti vadzokere. Iye akasara akaenda mugomo, akaenda kunonamata. Paakasara achinamata ari mugomo, zvinonzi zuva rakavira kukasviba achinamata. Paakazopedza kunamata,
Ndopaakatanga kuenda kune vadzidzi vake vakanga vatova mugungwa vari mukati mebhoti. Asi shoko raMwari rinotitaurira kuti Jesu vakafamba pamusoro pemvura netsoka dzavo vachienda kubhoti kwaive nevadzidzi vavo. Panotaurwa neshoko raMwari rinoti bhoti rakanga richitambudzwa nemawaves akanga achiitika. Saka vadzidzi vainetseka kufamba mugungwa nekuti mhepo yakanga yakasimba ichikanganisa kufamba kwebhoti. Amen. Asi zvinonzi mumhepo iyoyo yakanga yakasimba, Jesu vakafamba netsoka dzavo pamusoro pemvura, vachifamba vachienda kunosangana nevadzidzi vavo. Tinangoti tione munana wakaitwa naMwari kuti pavakafamba, Jesu vachifamba, vadzidzi vachizoona Jesu vachiuya kwavari vachifamba, vakavhunduka vakati tavingwa nedzimudzangara. Havana kuona kuti ndiJesu, nekuti zvakanga zvisina kumboonekwa kana kumboitika kuti munhu anofamba pamusoro pemvura. Asi nekuti Jesu ndiye muridzi wemunana, kwavari hausiri munana wokufamba pamusoro pemvura, nekuti ndiMwari, he can do anything. But zvinonzi Peter paakazorealiza kuti ari kuuya ndiJesu, akakumbira Jesu akati, kana muri imi, ndiiteiwo kuti ndiuye kwamuri ndifambe pamvura. Peter akakumbira kuitirwa munana naJesu, akati ndiitei kuti ndiuye kwamuri ndifambe pamvura. Amen. Kuti Peter agone kufamba, zvinonzi Jesu vakamuti huya. Paakapiwa shoko naMwari ndipo pakaitika munana wake. Ari ega haigona kufamba pamvura. Ari ega akangobuda mubhoti aiparadzwa nemafungu akanga ari mugungwa. Asi nekuti shoko rakabva kuna Mwari rekuti huya, iroro shoko ndo rakamupa simba rekuti agone kutsika netsoka dzake pamvura achifamba. Ndambotaura ndichiti kuti munana uitike, pane shoko rinofanira kunge rataurwa. Iroro shoko ndo rine simba rekuchinja zvinhu zviri in the spiritual kuti zviitike in the physical. Muzita raJesu, amen. Shoko iroro rekuti huya ndo rakamugonesa kuti afambe. Zvinonzi Peter akafamba masteps pamvura. Asi iye nepfungwa dzake, iye nekufunga kwake kwenyama, paakazoona kuti ndiri kutofamba pamvura, kwatinoziva kuti hapafambiki pamvura, akatarisa mafungu, akatanga kutya. Paakatanga kutya nekudhauta, ndo paakatanga kunyura. Amen. Ndo paakatanga kunyura. Paakanga akunyura ndo paakakumbira Jesu kuti vamubatsire. Amen. Munana wake wakauya nekuti pane shoko rakamutendera. Pane izwi rakamutendera kuti zvisingagonekwi panyama zvigoneke muzita raJesu. Amen. Peter aida shoko rekuudzwa naJesu kuti huya, kuti agone kufamba pamusoro pemvura muzita raJesu. Amen. Ende Peter ndiye ega pavadzidzi vese akataura akati, kana muri imimi Jesu, nditenderei ndifambe pamusoro pemvura. Peter akakumbira munana wake kuna Jesu. Amen. Akataura kuna Jesu zvaaida kuti aitirwe. Akati, kana murimi Mwari veminana, sezvamuri kuita nditenderei ndisangane nemunana uyu muzita raJesu. Amen. Paakadhauta, akanga atombogamuchira munana. Asi nekuti akazodhauta aona mafungu, akatanga kunyura. Saka doubt ne-lack of faith zvinokonzeresa kuti tigone kupesana nemunana yedu. Paya patinovhundutsirwa, panokonzeresa kuti titadze kugamuchira munana yedu. Kunyangwe yanga yatovepo, tinogona kutadza kuigamuchira nekuda kwedoubt. Muzita raJesu. Amen. Pavaifamba vari vega vadzidzi, zvinonzi mhepo yaivhuvhuta, bhoti raitadza kufamba zvakanaka. Asi muridzi weminana, Jesu paakazotora Peter akamubata, zvinonzi vakazopinda pamwe chete vese mubhoti. Kupinda kwakaita Jesu mubhoti, mafungu aisimuka mugungwa, akabva adzikama. Nemhaka yekuti ndiye Mwari veminana. Muzita raJesu. Haleluya. Mangwanani ano patakanga tiri kumusangano, tichidzidza nezvemunana,
Ndinoda kutaura kune mumwe munhu kuti minana ichiriko, minana ichiri kuitika, Mwari vachiri kuita zvinhu mukati meupenyu hwavanhu, nekuti zvinonzi zvaakanga ari Mwari nezuro ndozvaari nhasi, ndozvaachavazve mangwana. Saka minana ichiri kuitika mukati meupenyu hwevana vevanhu. Asi minana ichiitika kudaro, kune mawaves anosimuka anotadzisa vanhu kuti vagamuchire munana. Amen. Kune mafungu anosimuka anopesanisa vanhu neminana yavo. Haleluya. Asi kana tikabatirira pashoko raJesu raanenge ataura, tikaregedza kutarisa kana kuconcentrata pamafungu, tinofamba pamvura sezvakaita Peter. Amen. Tinosangana neminana yedu muzita raJesu. Taitaura tiri kumusangano kuti hapana chinhu chatiinacho kana chatinorarama machiri chisingadi munana. Haleluya. Mukati medzimba dzedu chaimo munoda munana waMwari kuti tigone kumurarama, nekuti mafungu ariko anosimuka. Amen. Asi mhepo dzese dzinonyaradzwa kana Jesu vachinge vataura, kana Jesu vachinge vapindira muzita raJesu. Haleluya. Kana Jesu vachinge vataura izwi rekuti ugamuchire munana, ndora unofanira kutarira pariri, woregedza kuteerera zvimwe zvese zvinenge zvichitaurwa nevanhu, woregedza kutarisa macircumstances ako kuti akamira sei. Regedza kuconcluda situation yako nekuda kwezvinotaurwa nevanhu. Regedza kuconcluda situation yako nekuda kwemapast experiences. Nekuti Peter aigona kuudza Jesu kuti handisati ndakamboona munhu achifamba pamvura, saka it's not possible kuti ndifambe pamvura. Amen. Peter akangoti sekutaura kwamaita, nditenderei ndifambe ndiuye kwamuri muzita raJesu. Haleluya. Pane chinhu chatinofanira kuita vana vaMwari kana tichida kugamuchira minana. Tinofanira kuswedera paari Jesu. Tinofanira kuswedera paari Jesu kuti ataure a word. That word ndo rinotipa simba rekuti tione zvinhu zviri extraordinary mukati meupenyu hwedu. Saka shoko raMwari rakakosha kwatiri nekuti ndo rinotiunzira minana. Amen. Kuziva kwedu hakutiunziri munana, kugona kwedu hakutiunziri munana. Ukaona munhu achiri kutora credit for your life, hapana munana. Amen. Ukaona munhu achiri kutora credit for your life kuti ndini ndakaita ichi, iwoyo hausiri munana. Munana unobva kuna Mwari muzita raJesu. Haleluya. Tendera Mwari kuti vaite munana mukati meupenyu hwako muzita raJesu. Tendera Mwari kuti pazvinenge zvichirema ipapo panongoda shoko raMwari kuti kana rikataurwa rinopa simba rekuti zvinhu zvishanduke muzita raJesu. Amen. Mvura yakateerera izwi raJesu rekuti kuna Peter huya, mvura ikadzikama, Peter akafamba muzita raJesu. Saka shoko rakakosha kuti tigamuchire munana muzita raJesu. Haleluya. Pane imwe scripture yandanga ndichiverenga ndichifunga nezvayo mangwanani, ndichiti chinhu chinonzi shoko chakakosha kuti munana uwanike. Pane scripture iri kubhuku ra2 Kings, kubhuku ra1 Kings chapter 17 kubva pavhesi namba ya7 kusvika pa16. Inotaura the widow of Zarephath. Amen. The widow of Zarephath. Panotaurwa nenyaya yamuprofita Elisha. Zvinonzi Elisha makanga muri munguva yenzara, pakanga pasisina chekudya kana mvura yekunwa. Elijah panzvimbo paaigara mvura yakanga yaoma. Asi Mwari vanotaura kuna Elisha vachiti, ndarayira shirikadzi iri paZarephath kuti kana waenda ikoko ikupe zvekudya. Mwari vakataura shoko kune widow ari paZarephath. Amen. Vakanga vatotaura kare nemukadzi uyu. Elisha achizosimuka achienda kuZarephath. Paakanosvika muguta achisangana nemudzimai uyu. Mudzimai uyu achiona Elisha akati, munhu waMwari. Elisha akakumbira mvura yekunwa. Mai vakati, ndinokupai mvura yekunwa. Asi akazokumbira akati, ndinodazve nekachingwa. Mai vakataura vakati, handisisina chekudya,
ndangosara nekahufu kadiki diki netumafuta tushoma shoma twekuti inini nemwana wangu tikabika tikadya tobva tafa. Amen. Tikabika tikadya tobva tafa. Asi nekuti Mwari vakanga vatuma shoko kumukadzi yeyo paZarefathi kuti pane muprofita waMwari achauya, kana auya umugamuchire. Iroro shoko rakamupa simba kuti munguva iyoyo yenzara paakangobikira muprofita haana kuzoshayiwazve chekudya, haana kuzoshayiwazve chekuraramisa. Elisha akagara nguva refu nemurandakadzi iyeye, chekudya chake hachina kuzopera, mafuta airamba achingosinira, upfu hwairamba huchingowanda, chekudya chake hachina kupera. Vaaigara navo muguta vakaona mukadzi achiramba achidya, vakaona mudzimai achiramba achifumbira. Munana wake wakauya nekuda kweshoko rakanga ratumwa kwaari naMwari rekuti ndakurayira kuti kana Elisha auya ugomupa chekudya muzita raJesu. Amen. Saka minana inouya neshoko raMwari muzita raJesu. Hallelujah. The widow of Zarephath akararamiswa nekuda kweshoko raMwari rakamuunzira munana wekuti upfu hwairamba huchiwanda, hwaiti ukacherwa nhasi pahwacherwa wodzoserwa, mafuta aiti paadirwa nhasi odzoserwa. Amen. Ndo upenyu hwataakuda kurarama semadzimai eparodpot, hwatakawirirana kuti toda kurarama upenyu hwemunana, kuti upfu pauri kucherwa uri kuramba uchiwedzerwa, mafuta paari kubika ari kuramba achiwedzerwa. Tiregere kupererwa mukati medzimba dzedu, tiregere kutambudzika muzita raJesu. Hallelujah. Munana unouya neshoko raMwari. Amen. Kana tikariteerera shoko raMwari rinotiunzira munana. This woman lived an extraordinary life zvaakanga asina kumboexperience. Munguva yenzara vamwe vese vachishayiwa chekudya, iye haana kushayiwa chekudya nekuti pane munana waakanga agamuchira muzita raJesu. Amen. Mwari ngavatibatsire semadzimai nana baba nevanakomana nevanasikana kuti patiri kurarama upenyu hwedu, shoko raMwari harina limiti yezvinogona kuitwa naMwari mukati meupenyu hwedu. Shoko raMwari rinoti I can do great and mighty works if you call upon me. Patiri kudana Mwari tiri kuti Mwari reva iwo shoko muupenyu hwangu rinounza munana unondishandura, unondiitira zvakanaka. Hallelujah. Kumabasa chaiko kwatinoshanda pane mumwe munhu anongoda munana waMwari kuti ugone kumusimudza. Hallelujah. Pane munhu anongoda shoko rinorehwa naMwari kuti uyu paari kushanda panapa haabvi kusvikira akuda kubva. Iroro shoko rinogona kukuchengetera basa paunenge usingadiwi, rinogona kukuchengetera basa muzita raJesu. Hallelujah. Kana munhu akataurwa neshoko raMwari kuti uyu haatambudziki kunyange maconditions asina kumira zvakanaka, asi nekuti shoko raMwari rinenge rataura rinounza munana kuti uitike muzita raJesu. Hallelujah. So the word of God is important kana tichida kugamuchira minana. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Zvekare tikaverenga kubhuku ra2 Kings chapter number 4 panotaurwa nyaya yemudzimai wepaShunemi. Zvinonzi akanga ari mudzimai akanga akakurumbira, airarama upenyu hwake zvakanaka, asi mudzimai uyu akanga asina vana muzita raJesu. Amen. Zvekare muprofita Elisha, zvinonzi paakasvika achifamba muguta iroro reShunemi achienda kuMount Carmel nemuranda wake Gehazi, aisipfuura nepamba paigara mudzimai uyu. Panotaurwa neshoko raMwari rinoti mudzimai uyu akataurira murume wake akati, ndaona muprofita anopfuura nepano, ndiri kuona munhu anopfuura nepano. I perceive that this is a man of God. I perceive kuda kuti pane zvaakaudzwa mundangariro dzake naMwari kuti this person is not an ordinary person. Amen. Elisha paaifamba achipfuura nemuguta maigara vanhu vakawanda, vanhu vaimuona zuva nezuva achidarika, but it is only that one woman who perceived that this person is a man of God. I want to believe kuti Mwari ndio vakamurayira vakati uyu munhu waMwari.
akakumbira murume wake akati, zvakadini kuti tivakire muranda waMwari kamuri yepamusoro, tigomugadzirira pekugara, tigomuisira mubhedha, tigomuisira tebhuru, tigomuisira light, kuti agoti paanenge achidarika neguta agouya pano achizorora. Muzita raJesu, amen. May God help us to perceive pavanenge vachitaura, tigone kuva nemeso anoona. Vamwe vaive nemeso avaiona Elisha achipfuura, asi mukadzi uyu akapiwa meso akasiyana nevamwe vese vemuguta nekuda kweshoko rakanga rataurwa maari naMwari. Paakatora Elisha achizogara pamba pake vamuvakira kamuri, ndo paakagamuchira munana wemwana. Muzita raJesu, amen. Ndo paakagamuchira munana wemwana. Kutora kwaakaita munhu waMwari akagara naye, munana iwewe kuti akateerera shoko raakapiwa naMwari, kunzi uyu ari kupfuura uyu, munhu uyu, mutore umuitire zvakanaka, zvakamugamuchirisa munana. Amen. Zvinonzi mukadzi uyu akanga achizviraramira zvakanaka, aive nemari dzake, aive akapfuma, asi akanga asina mwana. Pfuma yake yaisagona kumupa mwana, kukurumbira kwake kwaisagona kumupa mwana, but mwana aida kuuya, akatouya nemunana. Muzita raJesu, haleluya. Mwana akatouya nekuda kwemunana, amen. Muzita raJesu, haleluya. Mwari ngavataure, ngavatipewo meso anoona. Mwari ngavatipewo perception yekuziva kuti minana yedu iburuke. Haleluya. Takati toda kurarama upenyu hweminana. Amen. But hatigoni kurarama upenyu hwemunana kana tisina kunzwa shoko raMwari. Amen. Tisina kukiinurirwa in the spiritual kuti zvigamuchirike panyama. Unofanira kuropafadzwa, unofanira kukomborerwa zvekuti nevanokuona ngavataure kuti pane zvakaitika, pane zvaakaita. Amen. I want to believe vanhu veguta reShunemi vakataurirana kuti mudzimai uyu anga agara kwenguva refu asina mwana, asi kuuya kwakaita munhu waMwari pane munana wakaitika muupenyu hwake akagamuchira mwana. Vanhu ngavataure mukati meupenyu hwako, Mwari vatanga kuita munana. Tamboti munana chinhu chausingagoni kuzviitira iwewe wega. Dai mari yaitenga mwana, mukadzi uyu aigona kutenga mwana, asi mwana haagoni kutengwa nemari. Akatouya nemunana. Muzita raJesu, amen. Tinoda kurarama upenyu hwemunana. Zvacho zvatinofunga kuti hazvigoni, zvacho zvatiri kuedza tiri tega panyama, zvichiramba, zviri kungoda munana waMwari chete ndio unogonesa kuti zviitike. Muzita raJesu, amen. Komborerwa kusvika vanhu vataura kuti chii chiri kuitika, wovataurira kuti munana waMwari, handisi rini asi munana waMwari, so that people don't take credit for your life. Amen. Mbiri yese nekugona kwese ndekwaMwari, nekuti ndo vanoita zvinoshamisa muupenyu hwedu. Soko raMwari kuna Isaiah chapter 8 verse 18 rinoti, tarirai, ini nevana vangu tiri munana nezviratidzo panyika yaIsraeri. Amen. Ini nevana vangu tiri munana, vangave baba vangave mai, ini nevana vangu tiri zvishamiso. Muzita raJesu, haleluya. Patachiri kumusangano tainamatira vana, tichiti Mwari ngaatitire zvakanaka nekuda kwevana vedu. Pamwe pacho tinoremerwa nekuti pane patisingagoni kuvatarisa, pane patisingagoni kuvafudza, panongoda kuti ivo Mwari vazviite, panongoda kuti minana yaMwari izviite. Shoko rati ini nevana vangu, kureva kuti kana inini Mwari vandiitira zvakanaka, nevana vangu ngavaitirwe zvakanaka. Muzita raJesu, nevana vangu ngavaitirwe minana naMwari. Kana inini Mwari mandiitira zvakanaka, mandirangarira, regedzaiwo kudarika vana vedu, regedzaiwo kudarika mhuri dzedu pamuri kuita munana. Muzita raJesu, haleluya. Mwari ndiMwari vakanaka, amen. Thimu iyoyi takaitirwa zvakanaka kunyange mufundisi pavaitishumira. Muzita raJesu, vachiti pamalimitations edu atiinawo, Mwari ngavaite munana. Amen. Pamalimitations edu atinawo, panogumira isusu pfungwa dzedu, panogumira isusu kugona kwedu, ndo patiri kuti Mwari ngavaite munana mukati meupenyu hwedu. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, amen. Pane here zviri kurema mukati meupenyu?
pane here zviri kurwadza mukati meupenyu, paunonzwa wega kuti apa ndiri kukundikana, paunonzwa wega kuti apa ndazama asi ndiri kutadza, ipapo ndo paunoda kudaidza munana yaMwari. Patiri kuti ndoda kurarama upenyu hwemunana. Do not accept defeat semwana waMwari. Amen. Regedza kuaccepta defeat, regedza kuramwa semwana waMwari, kuti zvaramba ndaakusiyana nazvo muzita raJesu. Regedza kupererwa semwana waMwari, nekuti tiri kuti pandinenge ndapererwa ndiri kuti Mwari imimi chipindirai. Saka handisi kugumira pakupererwa muzita raJesu. Amen. Pandiri kuda kuti ndiwane basa richinetsa, regedza kupererwa kana kuramwa, kuti mabasa ari kunetsa. Paari kunetsa ipapo ukariwana, ndo paunoona kuti Mwari vaita munana. Amen. Kana basa rikawanika, mabasa asinganetsi, hausiri munana. Basa rikawanikwa zvinhu zvakaoma, ndo munana muzita raJesu. Amen. Ndamboti mugungwa mafungu anosimuka. Haleluya. Asi mafungu achisimuka kudaro, pane murume ane simba rekuadzikamisa muzita raJesu. Pane murume wekuti akataura iyeye hakuna zvinoramba. Iro shoko rake rinoti paanenge ati hongu, hakuna anogona kuuya achiti kwete. Haleluya. Paanenge ati zvinoita, hakuna anogona kuuya achiti hazvigoneki, nekuti ndiMwari veminana muzita raJesu. Haleluya. Is there anything too hard for the Lord? Is there anything too difficult for the Lord? There is nothing. Amen. Asi zvinoda kuti isusu wacho tinge tichitenda kuti kana Mwari vandipa, kana Mwari vatendera, ndinofanira kuchibata. Amen. Zvakaoma kuti kana wapedza kunamata, womirira kuti zvandakunamatira ngazvichiitika. Iyoyo nguva inogona kureba, unogona kuona seyareba, wakamirira zvawakumbira kubva kuna Mwari. Amen. But tiri kuti Mwari ndiMwari veminana. Kune vanotenda vanoti all things are possible to those who believe. Chero ndikamirira kwenguva yakareba, ndinoramba ndichingomirira nekutenda kwekuti ndinozvigamuchira, kutenda kwekuti ndinoitirwa naMwari muzita raJesu. Haleluya. Minana inounza masurprises mukati meupenyu hwavanhu. Minana inounza masurprise mukati meupenyu hwavanhu muzita raJesu. Haleluya. Tine masurprise atinorongerana pachedu sevanhu, patinoitirana mabirthday parties. Masurprises anorongwa nevanhu anenge achitorongwa in the background, vanhu vachitotaurirana, vachitogadzirisa in the background. Asi Mwari kana vaakuita masurprises kwauri, havana wavanogara naye dare, wavanoronga naye kuti taakugadzirira nhingi kuti timuitire munana. Ndo chandinofarira pana Mwari. Kana vaakuudza minana yavo, havadaidziri dare kuti ngatigarei pasi, nhingi tomuitirei muzita raJesu. Haleluya. Kana Mwari vaakuita munana, vanoita vega. Vanhu vanozongoona zvaakuitika, Mwari vatoita minana. Ndaitaura neimwe shamwari yangu, achitaura achiti, Mwari vakandiitira nyasha, akanga akuda kunochata. Mwari vakandiitira nyasha. Gore rino iri vanhu vachazongoona radhasti richisumuka richienda, vanhu vachitamba vachipemberera muchato, vachishaya kuti ndiani kwaachata, achata zvaita sei, akazochata chirudzii. Amen. Ndati kana Mwari vaakuda kukuitira munana, zvinongotora iwewe naMwari muri vaviri. Hazvitori WhatsApp group kuti uitirwe surprise, nekuti maWhatsApp group evanhu pavanenge vachironga surprise, unogona kuwana mumwe chete anoremerwa, anoenda achinoudza mumwe kuti pane surprise yauri kurongerwa. Ndo zvinoita vanhu muzita raJesu. But Mwari, kuna Mwari kana vachigadzira surprise yako, hakuna kwainolika ichienda. Inongori nemuridzi wayo, ndiye anenge achiziva, ende anototaura mushoko rake kuti for I know the plans. Only I, kureva kuti iye ega Mwari ndiye anoziva zvaakakurongera zvakanaka. Vanhu havazivi, vanhu vachikuona vanogona kukujaja, vokutaurira kuti uyu haana kwaanoenda, uyu hakuna kwaanosvika, marwariro aari kuita handifungi kuti gore anoripedza. Ndokutaura kwevanhu. But shoko raMwari rinoti
For I know the plans that I think towards you, plans to prosper you and to give you an expected end. Muzita raJesu, hallelujah. Kana Mwari vakataura mushoko ravo, vakati ndichakuita musoro kwete muswe. Regeza kuteerera zvinotaurwa nevanhu. Ndakataura kumusangano. Ndikati, don't judge your situation according to the thinking of people. Judge your situation according to the word of God. Kuti situation yangu nemamiriro ayakaita, shoko raMwari riri kuti kudini. Nekuti ukabvunza vanhu, nekuda kwesituation yako, vanokudza zvavanoziva. Zvimwe zvinokudzorera kumashure. Asi ukaenda pamberi paMwari nesituation yako, kuti Mwari ndauya pamberi pechigaro chenyu, ndiri kurwara Mwari ndoda kuporeswa. Shoko raMwari rinoti, namavanga ake Jesu takaporeswa. Muzita raJesu, amen. Asi vanhu vanokuudza, vanhu vanokupa mareports akasiyana-siyana. Amen. Pane mumwe muimba akati, whose report are you going to believe? Muzita raJesu. I will believe in the report of the word of God. Hallelujah. Ndinomirira munana unobva kuna Mwari. Muzita raJesu, amen. Vanasikana vedu vari kuyouth vatakaenda navo, takava nenguva yakanaka pamwe chete navo, tichitaura navo nekudzidzisana navo. Amen. Vamwe vavo vasvika pazera rekuti vachiroorwa. Amen. Ndirangokurudzira mumwe mwanasikana weyouth kuti kana munana waMwari waakuda kuitika wekuti uroorwe, zvinoitika zvisina formula. Muzita raJesu. Nekuti mafomula evanhu pane paanoshanda, pane paasingashandi. Anogona kunge akashanda kune mumwe munhu, asi kwauri ingotendera kuti munana waMwari ngaundigonese. Munana waMwari ngauite kuti zviitike. Muzita raJesu, hallelujah. Unonzwa vachitaurana kuti vakomana vacho hapasisina, vakomana vacho vezera redu havasisiko. But Mwari vane nzira dzavo dzavanoita. Mwari havaudzirwe nemunhu. Nekuti ndiMwari vemunana, havaudzirwe nemunhu. Muzita raJesu. Tendera munana waMwari kuti ukuendese pane imwe level. Tendera munana waMwari kuti ushandure situation yako. Nekutenda kuburikidza neshoko rinenge rataurwa naMwari. Muzita raJesu, hallelujah. Madzimai takakomborerwa. Amen. Nekuti patinenge tiri mudzimba tine zvimwe zvinhu zvatinoona, zvimwe zvacho zvisingaonekwi nana baba. Tine zvimwe zvinhu zvinoitika patinenge tiri tega pamwe chete nevana. But ipapo panenge pachiitika zvinhu, unogona kuratidzwa zvimwe zvinhu naMwari kuti mwana uyu ndo zvinhu zviri kuitika kwaari. Semadzimai tinogona kuenda pamberi paMwari tichinamata, tichikumbirira vana vedu, tichikumbirira nyasha kumhuri dzedu. Tine zvimwe zvatinozarurirwa naMwari. Tine kamwe ka 60 cents katakapuwa naMwari, kekuti une zvimwe zvaunozarurirwa naMwari kuti tinamate. Ende patanga tiri kukempu takaona nguva yakawanda yekunamata. Mukazoona zvinhu zvaakuitika, zivai kuti Mwari vaita munana. Muzita raJesu, amen. Ukazoona mumwe munhu awana mota, atenga mota, ziva kuti Mwari vaakuita munana. Vana baba mukazoona zvimwe zvinhu zvaakuitika, ngatitende Mwari kuti Mwari vatiitira minana. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, amen. Vanoda kurarama muupenyu hwemunana, hallelujah. Vanoda kurarama upenyu huri miraculous, hallelujah. Muzita raJesu, amen. Hanzi chiko chakaomera Mwari, hakuna chakaomera Mwari. Muzita raJesu. Upenyu hwako ngauve upenyu hwemasurprises, upenyu hunosurprise vanhu. Amen. Kuita vana vanosurprise vanhu kuti asiri here wataisiziva uyu, asvika apa asiri here wataisiziva uyu, ndiye akutograduata, ndiye akutochata. Vanhu ngavashamiswe nezvinenge zvichiitwa naMwari mukati meupenyu hwako. Patiri kuti we want to live a miraculous life. Rarama upenyu huri eventful. Amen. Hunoitika zvinhu zvekuti unonongedzera kuti mumwedzi wakati Mwari vakandiitira ichi, mumwedzi wakati Mwari vakandiitira ichi, mumwedzi wakati Mwari vakandiitira ichi. Nekuti shoko raMwari rinotitendera kudaro. Ivo Mwari vanotodaro kuti he can do great and mighty works. Muzita raJesu. And he keeps on doing those great and mighty works mukati meupenyu hwedu. But if we live a life
ingori ordinary. If we live a life ingori flat isina zvinoshamisira, hazviratidzi Kristu watinotenda maari. Imboita zvinhu zvinonzi nevanhu izvi haazvigoni. Kuti uzowana chekutaura kuti ndo inonzi minana inoitwa naMwari. Muzita raJesu, haleluya. Saka tiri kuti zvinotangira pashoko raMwari, wotenda shoko raMwari, wogamuchira, wozvirarama. Muzita raJesu, amen. Minamato yako yaunenge waita, tenda kuti Mwari vanondiitira. Regera kurivhesa minamato yako nekuda kwemashoko aunotaura. Amen. Unoti wanamata kudai uchibva kugomo, wosvika uchienda kuinterview, wodzoka uchitaura kuti muinterview mandandiri, mibvunzo yandabvunzwa handizivi kuti ndapindura chaizvo here. Wodzoka uchitaura kuti pane vamwe vanga varipo macandidates vanga vari nani kundidarika. Don't reverse your prayers nemashoko ako. Muzita raJesu. Kana uchida munana, you need to reaffirm yourself. Kuti hongu handikodzeri, asi nekuda kwekuti pane munana unoitwa naMwari, ndinokodzera. Muzita raJesu. Taitaura kumusangano tichiti pandisingakodzeri ipapo, Mwari ndo pandoda kukwana. Pandisingafaniri ipapo, Mwari ndo pandinoda kukwana. Muzita raJesu, hallelujah. I have seen God transforming people's lives. Kuti munhu anongotanga kungotenda kuti Mwari vanondiitira, vanhu vachimuona ari ordinary. But when God starts to act in that person's life, vanhu vanotanga kumuona zvakasiyana nemaonero avaisiita. Muzita raJesu, amen. Unozoti ukatanga kuratidza confidence, ukatanga iwo kufila confident naMwari vaunonamata, nevanhu vakakutenderedza vanoona confidence iyoyo. Asi ukatanga kudhauta Mwari wauri kunamata, unotendera vanhu vakakutenderedza nekuvapa mukana wekuti vataure zviri negative upon your life. Muzita raJesu, amen. Feed yourself with the word of God. Amen. Ndaiverenga imwe article yaitaura kuti kana uchinge wanamatira chinhu, tomboti wakumbira basa, ramba uchingofunga nezvazvo kuti interview yandaenda, CV yangu yandaendesa, ramba uchiva nehope kuzviudza kuti CV yangu inogona kukwana, kuzviudza kuti mibvunzo wandapindura ndapindura to the best of my abilities. When you keep on hoping for the positive, that positive hope do create a faith. And when you have faith, you can unlock the miracles of God into your life. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, amen. Ndiri kuona vanhu vakanyanya kunyarara, amen. Vakajaira mufundisi. Asi nhasi ndini mufundisi, amen. Muzita raJesu, hallelujah. Ngatiraramei upenyu hwemunana, amen. Simba racho remunana haritoripo. Rinongoda anoenda pedyo achingonyengetera kuti Mwari ndioneiwo, Mwari ndirangarireiwo. Masingle mothers, kungoenda pamberi paMwari uchiti Mwari ndirangarirei. Wakamirira Mwari uchirarama zvakanaka, wakagara zvakanaka, wakamirira munana waMwari. Haugoni kuti uri kunamatira munana waMwari iwe usingafambi zvakanaka. Muzita raJesu. Haugoni kuti uri kutarisira muchato kubva kuna Mwari iwe usingafambi zvakanaka. Hallelujah. Mwari vanoitira vanhu minana, asi iwe famba zvakanaka. Amen. Mirira Mwari kwete kubatsira Mwari. Muzita raJesu. Mirira Mwari kwete kubatsira Mwari. Varegedze Mwari vaite nenzira yavo. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, amen. Mwari vanotaura kuti ndiri Mwari weminana. He is the God of miracles. But why are we living ordinary lives? Why are we accepting zvimwe zvinhu? Kubvuma mamwe maconditions atakaisirwa newakaipa. Kubvuma mamwe maconditions ekuti you are just a foreigner. Hapana chaunogona kuachieva muno muSouth Africa. Kubvuma mamwe maconditions ekuti hauna mapepa. Hakuna chaunogona kuita as a foreigner. Kubvuma mamwe maconditions ekuti mwana wako haasi kugona chikoro, hakuna kwaanogona haazobudiriri. Tiri kutendera nemhaka yei maconditions atinoseterwa newakaipa isusu tichiti Mwari ndiMwari veminana. Uye isusu tiri Mwari tinotenda muna Mwari anoita minana. Hallelujah.
tiri kutendera nei maconditions atisingadi kuti agare nesu kana tichiti Mwari ndimwari veminana. Muzita raJesu, amen. Tinofanira kuita nharo nezvine nharo. Tinofanira kuita mutsimba nezvine nharo. Kuti zvinhu zvichienda nedirection yeukuku. Ini ndinofanira kutorwa nazvo, amen. Ndinofanira kutorwa nazvo kusvikira zvangu zvaita. Muzita raJesu, amen. Taka-accepta mamwe maconditions akawanda atakagara nawo. Mumwe munhu akagutsikana nepabasa pake paari kunyatsoziva kuti panapa pabasa handisi kufara. Mari yandinotambira handisi kufara nayo. Mashandiro andinoita panapa handifari nawo. But akango-accepta kuti saka ndinofanira kuita sei chero ndichitombori nebasa regai ndingogara. But tiri kuti Mwari ndimwari veminana. Amen. Saka minana yacho inoonekwa papi. Kana iwewe uchiita give up kuti let me not fight, maybe ndikatosiya panapa ndinogona kubva ndatozoshayiwa basa racho. Muzita raJesu. Isusu tiri kuti Mwari vanozvigona. But iwewe nekuita kwako uri kuti yes Mwari vanozvigona but kwete kwandiri. Takataura tikati ndiri munana. Kureva kuti iwe wega ndiwo unozviudza kuti ndiri munana. Kwete mumwe munhu kuya achikuudza. Muzita raJesu, hallelujah. Taka-accepta mamwe maconditions, taka-accepta mamwe makeji atakaisirwa newakaipa. Malimitations mamwe atakaisirwa newakaipa. Atakagara nawo. Vamwe vakaramwa. Muzita raJesu, amen. Vamwe they gave up. Kuti handi akasiyana nazvo ini. Handi akazvitadza ini. Muzita raJesu. Nemhaka yei tiri kurarama izvozvo kuti ndakundikana, isusu tiri kuti tiri vana veminana. Amen. Mukana wakanaka wekuzviudza kuti inini kubva nhasi ndakuda kurarama upenyu hwemunana. Saka kana ndakurarama upenyu hwemunana, handichabvumi maconditions andisingadi. Ndakuseta maconditions andinoda ndoenda nawo pamberi paMwari. Ndoenda ndichinyengetera ndichikumbira kuti inini Mwari ndiitei weminana. Ndiiteiwe munana Mwari, zvandisingagoni izvozvo, ndiiteiwe munana. Muzita raJesu, hallelujah. Mukazoona vanhu vakuitirwa zvinhu naMwari, regedzai kubvunza kuti akazviita chirudzii, akazvigona sei. Amen. Ingozivai kuti pane akataura shoko, pane akatendera kuti zviitike. Muzita raJesu, hallelujah. Ukatarisa kurarama kwatiri kuita tiri kunoku, maconditions mamwe atinoona mukati menyika neunhu humwe hwatinoona mukati menyika, pamwe pacho vamwe vedu taakutevedzera macultures atisina kubva nawo kumusha kwedu. Taakutevedzera kupfeka kwatisina kubva nako kumusha kwedu. Taakutevedzera humwe hunhu nekumwe kutaura kwatisina kubva nako kumusha kwedu. Tichiti nekuti ndo zviri muno, ndo kuti ugone kugarisana nevanhu munomu. Amen. But tiri kuti isusu live a life which is extraordinary. Upenyu uri extraordinary hausiri wemunhu wese. Amen. Unoraramwa nevashomwa vanenge vasangana neminana inobva kuna Mwari. An extraordinary life is not for everyone. Everyone anorarama in the ordinary. But isusu tiri kuti we don't want to live in the ordinary. Toda kurarama muminana mune zvinhu zviri extraordinary. Muzita raJesu, hallelujah. Ichocho chaunofunga kuti haugoni, kana Mwari vati hongu unochigona. Amen. Ichocho chaunofunga kuti ndakakundikana, pamwe pacho pauri kuti ndakakundikana, pamwe Mwari vane chimwe chavari kutokugadzirira chisiri ichi chauri kuti ndakundikana pachiri. Amen. Kana uchinge waenda kuinterview isina kufamba zvakanaka, regedza kubva wati Mwari havana kundiitira. Amen. Tenda Mwari uzviudze kuti kana iri risina kuita, ndiri kutenda kuti pane rimwe riri nani randakagadzirirwa naMwari. Hamusati mamboona here vanhu vane masituations akadaro ekuti munhu anonzi akakwira akasvika pastation yebhazi, bhazi rikazara asati apinda, akachema kuti ndatosara nebhazi. Asi bhazi parakazoenda, kwarakaenda ikoko rakanoita accident. Iye anga achitorwirwa naMwari, but anga achitochema nekupopota kuti ndasiyirwei. Kana Mwari vaakuita munana,
ndati minana inoraramwa nevashoma kwete munhu wese. Regedza kukwana pajikerere nekuti zvinhu zvejikerere hazvina munana mukati. Regedza kukwana mumagroups evanhu. Amen. Nekuti dzimwe nguva magroups evanhu haana munana. Muzita raJesu. Amen. Ndinonakidzwa hangu nemadzimai vanenge vachiita maraundi avo nemastokville avo vari mumagroup. Kana gore rakunopera vanobatanidza mari yavo voenda vonotenga grocery ravo rakafanana. Vobva vari sheya zvakaenzana. Ini nangu handidi. Amen. Ini ndati ndikuda kurarama zvemunana. Ndiri kuda kurarama zvemunana. Handisida kurarama zvakafanana nemumwe munhu wese. I want to live zviri extraordinary. Grocery rangu randiri kutenga mumba mangu nemhaka iri chifanira kufanana neremumwe munhu. Ini ndichida zvakasiyana nezvavo. Ndangobata izvi nekuti tiri pamusangano wemadzimai. Amen. Handisi kuti zvakaipa kuita maraundi, but ndiri kuti hangu regedza kungorarama zvinhu zviri ordinary. Nguva dzese uchingoti group redu ndozvatinoita. Amen. Rarama in extraordinary life muzita raJesu. I know kuti vamwe vanenge vachiti ndinoda kuedza kuti ndisevhe mari yacho. Ndikaiisa kuStokville ndokuti ndisaishandise zvimwe zvinhu. But zvakanaka izvozvo. Asi ndiri kuti rarama upenyu huri extraordinary. Watenga Stokville yako yemashare na grocery. Enda futi unowedzera zvimwe zvaunoda. Zviri extraordinary. Handiti tiri kuti toda kurarama upenyu hwemunana. Saka kana munhu achitoziva kuti mumba mavo mune 4 mabox ema-cornflakes, mune 20 liters dzemafuta, mune 20 kgs dzerice, rinonzi chii zita raro? Dzebasmati. Zvinongozikanwa nemunhu wese. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Ngatiraramei upenyu huri extraordinary. Kana tiri kuti tiri veminana, ngazvionekwe kuti tiri veminana. Amen. Ngazvioneke pamaitiro ako kuti uyu akasiyana nevamwe vese. Amen. Vana vedu ngavaonekwe kuti vakasiyana nevamwe vana. Pavari kuenda kuchikoro, let them be representatives of the Christ who lives in us, of the Christ whom we believe in. Kubasa chaiko kwaunoenda, onekwa, be a representative of the Christ who lives in you. Amen. Don't be ordinary. Vanhu ngavati vachitaura nyaya dzavo dzisina kunaka. Kana iwe ukasvika, vanofanira kuti ngatinyararei. Nekuti uyu akuuya uyu haazvifariri. Muzita raJesu. Ngatisiyanei nazvo nekuti uyu akuuya uyu haazvifariri. Muzita raJesu. Amen. Regedza kuzvipinza pane vanhu kuti ugone kurarama upenyu hwakafanana nehwemunext door. Tati live an extraordinary life. Mwari ndimwari veminana. Muzita raJesu. Hallelujah. He is a God of impossibilities. Amen. Zvisingagonekwi nevanhu zvinogonekwa naMwari. Amen. Hazvina basa kuti condition yaane nguva yakareba sei. Amen. Hazvina basa kuti situation, how bad is it. Amen. Kana Mwari vangoti hongu, zvinoita. Muzita raJesu. Kana Mwari vangotendera chete, zvinoita. Amen. Ndiko kutenda. Hallelujah. Peter akatenderwa kufamba pamvura nekuti pakangotaurwa shoko. Muzita raJesu. Nekuti pakangotaurwa shoko rekuti huya, akaritenda, akagamuchira munana. Muzita raJesu. Amen. Live a life of miracles. Amen. Live a life which testifies that you are a miracle. Amen. Rarama upenyu hunoratidza kuti iwewe uri munana. Iwewe wakasiyana nevamwe. Iwewe unotenda muna Mwari. Iwewe zvako zvese zvinoitwa naMwari. Iwewe mbiri yako yese inoenda kuna Mwari kwete kuvanhu. Munhu anorarama upenyu husiri hwemunana every day anenge achingotenda vanhu. Nekuti ari kurarama zvinhu zvekuitirwa nevanhu. Every day anenge achingotenda vanhu. Maita henyu mandiitira ichi. Maita henyu mandiitira ichi. Maita henyu mandiitira ichi. But anorarama upenyu hwemunana anenge achitenda Mwari kwete vanhu. Ende unoziva here kuti pauri kurarama upenyu hwekutenda vanhu, vanhu vanogona kukuita munhu wavo. Muzita raJesu. Amen. Ukasararama upenyu hwemunana, vanhu vanogona kukuita munhu wavo. Hallelujah. Mwari ngavatiitire nyasha kuti kana vari kuti ndiri Mwari veminana,
tenda kuti zvinogona kuitika kwandiri muzita raJesu. Tenda kuti I can live that extraordinary life. Hallelujah. Muzita raJesu, amen. I am a miracle. Amen. Let your life testify. Kunyange usati wataura, but vanhu vachingokuona ngavaone kuti pana Mwari ari kuita zvinhu mukati meupenyu hwake. Amen. Ngavaone kuti pana Jesu ari kufamba naye. Amen. If you live an ordinary life, amen. Shoko raMwari kuna Isaiah chapter 8 parinotaura kuti regerai kutya zvavanotya. Amen. Regerai kutya zvavanotya. Amen. Kureva kuti zviri kurarama vamwe nezvandinorarama hazvifaniri kufanana nekuti inini ndati ndinotenda muna Mwari weminana. Amen. Do not fear what they fear. Only fear God and look up to God for your life. Muzita raJesu, amen. Kana uchida mwana, Mwari vanokupa mwana. Kana uchida basa, Mwari vanokupa basa. Kana uchida kubudirira, Mwari vanokuita kuti ubudirire. Ndati kana ivo vati hongu, he knows how to set the conditions dzekuti ubudirire kwete vanhu. Asi ukamhanya kuvanhu uchinovabvunza kuti ndiri kuda ma-connections. Amen. Ekuti ndibudirire, unogona kuwapiwa ma-connections. But mwe musi wamapiwa ma-connections, pane mwe musi waanokundikana. Asi Mwari havakundikani. Amen. Connection yedu ngaive connection na Mwari. Iyo connection kana tinge takonekta na Mwari haikundikani. Link iyo yatinenge tapiwa inotilinka kuna Mwari hapana painozombonzi yaparara nekuti Mwari ndiMwari. Muzita raJesu, haleluya. Mudzimai wepashunemu akagamuchira munana wake nekuti akaoneswa naMwari. Pane zvaakaratidzwa naMwari and she acted upon it. Rinogorera tiri re-establishment. Riri kunzi tenda muna Mwari and you will be established. Ukararama upenyu hweminana, you will be established. Amen. Ukararama upenyu huri extraordinary, you will find your establishment. Muzita raJesu, hallelujah. Hakuna chinoomera Mwari, hakuna chinoremera Mwari. Muzita raJesu, amen. Vari mumabusinesses, tendai kuti Mwari anomasimudza mabusiness iwayo. Kana vakatombokutendera kuti uritange, ngavarambe vachikuvhurira ma-ideas, ngavarambe vachikuvhurira mikana yekuti usvike paunoda kusvika. Muzita raJesu, hallelujah. Patakaenda kumusangano, taiti kune vana vedu vasikana, nyorai zvamunoda kuti Mwari vakuitirei. Nyora pasi ugokipa a record. Kuti pane gore randakaenda kumusangano, ndikakumbira chekuti nechekuti kuna Mwari. Nekuti mumwe musi uchazorangarira, uchiverenga bepa rako uchiona kuti ichi chinhu chandakakumbira kuna Mwari, Mwari vakandiitira. Mwari havakanganwi minamato yedu. Painenge yaenda kuna Mwari, he will act upon it. Muzita raJesu, amen. Tinogona kuti tamira kwenguva yakareba, but mirira Mwari kuti vakuitire. Muzita raJesu, hallelujah. Masikati anayo ndinongoti ndigumire ipapo pekungorangaridza mumwe munhu kuti live a life of miracles. Amen. Tendera Mwari kuti vazviratidze muupenyu hwako. Tendera simba raMwari kuti rishande mukati meupenyu hwako. Tamboti panogumira pfungwa dzedu sevanhu, ndo panotangira minana yaMwari. Nzira dzedu nenzira dzaMwari dzakasiyana. Regedza kuti meso ako ave blinded. Uchifamba uchiti nekuti ndo nzira yandinoziva. Nzira dzedu nenzira dzaMwari dzakasiyana. Kana Mwari vakakupa a direction to follow, chero isiro yaunoziva, you need to follow it. Ndo kunenge kuine munana wako. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, amen. Ndinongotenda Mwari handisi kuenderera mberi. Ndangoti tisvike patinosimuka tigonamata. Tingonyengetera kuti Mwari tiitireiwo zvakanaka kuti tigone kurarama mukati meupenyu hweminana. You must see God in every small detail of your life. You must see the miracles of God. Every small detail. Ngaikutendere kuona minana yaMwari. Muzita raJesu. Tati minana inoitwa nesimba raMwari, kwete nesimba ravanhu. Hanzi zvikasashamisa havasiri Mwari. Muzita raJesu, amen. Toda kuti tingoenda pamberi paMwari, titi Mwari, zviratidzeiwo mukati meupenyu hwedu. Tinoda kurarama mukati meupenyu hwemunana. Kana uchinge wanamata, unofanira kuramba uchiritenda shoko iroro kuti ndatova munana. Amen.
ndatova munana, from now on ndatova munana, ndakutorarama upenyu hwemunana. Unoona Mwari vachitanga kukuvhurira madoors mamwe anga akavharwa. Unoona Mwari vachitanga kuita zvimwe zvinhu zvitsva zvavanga vasati vakamboita mukati meupenyu hwavo. Muzita raJesu tinamate. Baba wedu, ndinokutendai nekuti muri Mwari. Ndinokutendai Ishe wedu nekuti munotigonera. Baba, ndinotenda nekuti muri Mwari veminana. Ndinokutendai Jehovha nekuti pamunenge mataura, pamunenge mareva shoko, Baba wedu munorizadzisa Mweya Mutsvene. Ndiri kunamata mangwanani ano Jehovha kuti Mwari pamunenge makinura Mwari hakuna unovhara, nekuti muri Mwari, nekuti muri Mwari. Baba, ndiri kunyengetera masikati ano Mweya Mutsvene. Tenderaiwo meso edu kuti agone kuona. Tenderaiwo pfungwa dzedu Mwari kuti dzigone kunzwa, nenzeve dzedu dzigone kunzwa pamunotaura Jehovha. Patinouya pamberi pechigaro chenyu tichinamata, patinouya pamberi pechiso chenyu tichikumbira Mwari, regedzai kuvanza chiso chenyu kwatiri Jesu. Regedzai Mwari kuvanza chiso chenyu kwatiri. Tirangarirei Mweya Mutsvene mumwaka uno weminana. Patakunopeta gore Jehovha, tiri kunamata kuti gore harisati rapera. Pane zvinogona kuitwa naMwari mumwedzi yasara yegore. Pane zvinogona kushandurwa mukati meupenyu hwemumwe munhu kuburikidza nesimba reminana. Ndiri kunamata mangwanani ano Jehovha kuti imimi Mwari kana muchinge mativhurira masuo hakuna unogona kuvhara. Baba, ndiri kunamata kuti tirangarirei Mwari mukati memhuri dzedu tinoda minana, kuti tigone kugara mukati medzimba dzedu tinoda minana, kuti tigone kugara zvakanaka tiine mufaro tinoda minana, kuti tigone kuropafadzwa Jesu tinoda minana. Shoko raMwari rinoti, it is you God who gives the power to create wealth. Tiri kunamata kuti Mwari kuti tiropafadzwe. Ndimi Mwari munopa simba Jehovha rekubudirira. Shoko renyu ratitenda muna Mwari ugoropafadzwa, ugosimbiswa. Tiri kunamata masikati ano Mweya Mutsvene kuti Mwari tirangarirei patakazvinyima Mwari nekukumbira. Tirangarireiwo Ishe Jesu, tirarame upenyu hwemunana. Tiri tega tine patinogumira Mwari, tiri tega sevanhu tine patinoremerwa Jehovha, asi panoperera pfungwa dzedu Mwari. Tinonamata kuti Mwari chitangai nesu panoperera simba redu Jehovha. Mweya Mutsvene ratidzai minana yenyu Mwari. Vana vedu vatinavo ngavave minana nezviratidzo. Mweya Mutsvene ngavafudzwe nekuchengetedzwa nemi Mwari. Tiri kurarama, tiri kunamata kuti Mwari tinoda upenyu hweminana Jehovha. Tichengetwe Mweya Mutsvene munyika ino yatigere. Tichengetwe Jehovha nekuti ndimi Mwari makatendera kuti tiuye kuno. Tiitireiwo nyasha Jehovha, tigoona ruoko rwenyu mukati menzvimbo ino yatigere Mwari. Tiri kunamata for the protection of the church, my God. Tiri kunamata Mwari wangu kurwirwa pahondo dzatinosangana nadzo. Dzimwe hondo dzatinosangana nadzo Jehovha dzinotiremera. Dzimwe dzatinosangana nadzo Mwari tinongoerekana tasvika Jehovha. Asi imi Mwari tinzvengesei kubva kwadziri. Imi Mwari tinzvengesei Jehovha kubva kuhondo idzi Mwari. Tiri kunamata kuti tirarame upenyu hweminana Jehovha. Masikati ano tiri kutenda nekuti shoko renyu rinoti makatigadzirira zvakanaka. Rinoti shoko renyu mune mifungo yakanaka pamusoro peupenyu hwedu. Tinoda kurarama upenyu hweminana. Toda kurarama upenyu hwekuona ruoko rwenyu. Zvimwe zvacho Mwari hatina nekuti hatisati tasangana neminana. Zvimwe zvacho Mweya Mutsvene hatina nekuti hatisati tavhurirwa Jehovha. Mweya Mutsvene tivhurirei Mwari masuo enyu ekudenga. Patinobvisa zvegumi zvedu Mwari nezvipo zvedu pamberi penyu, tiitireiwo nyasha Mwari, mutivhurire. Tiitireiwo nyasha Mweya Mutsvene, tisangane neminana yenyu. Tiri kunamata masikati ano Jehovha, patiri kurarama panyama. Tinoda kuti zvemweya zvimanifeste mukati meupenyu hwedu. Toda kuti zvemweya zvionekwe muupenyu hwatiri kurarama. Patiri kugara panyika yevapenyu, patiri kugara panyika yevanhu, iye Mwari ari kudenga ngaaonekwe. Iro simba raMwari ngarionekwe. Rigozvipupurira kuti kudenga kuna Mwari vanogona. Rigozvipupurira kuti kudenga kuna Mwari vanoita zvishamiso. Mwari ndiMwari vanoporesa. Mwari ndiMwari vanodzorereza. Mwari ndiMwari vanorapa.
Mwari ndimwari vanodzidzisa, Mwari ndimwari vanotsiura, Mwari ndimwari vanotida. Kunyange patinotadza, Mwari vanotida. Tidzokere pamberi paMwari tichinyengetera kuti Mweya Mutsvene. Dzimweni dzenguva tingadai takatadza kutenda, dzimweni dzenguva tingadai takadhauta pashoko renyu, dzimweni dzenguva tingadai takadzokera kumashure pakunamata kwedu. Asi Mwari, tidzoreredzei Mwari. Matidzoreredza mugotiropafadza neminana. Matidzoreredza Jesu mugotionesa mabasa enyu makuru. Your word says he keeps on doing great things. Father, we want to live and to see the great things in our lives. Tiri kunamata masikati ano Mwari nekutenda kwekuti Mwari shoko renyu pamunenge marireva haridzokeri kwamuri risina charaita kuvana vevanhu. Masikati ano tiri kutenda Mweya Mutsvene kuti patakumbira Mwari munotirangarira, patakumbira imimi Mwari munotiropafadza. Baba wedu nezita raJesu tirangarirei Mweya Mutsvene Mwari. Tirangarirei pamwe chete Jehovha. Tisimuke Jehovha mwakatendeka. Patakatsikirirwa newakaipa tigone kusimuka. Patakachemedzwa newakaipa tigone kunyaradzwa. Patakaremerwa nezvinoremera vanhu tigone kuturwa mitoro Mwari. Tiri kunamata kuti nyasha dzenyu Baba ngadzisangane nesu. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. Amen. Tingotenda Mwari tichitora hedu nzvimbo dzedu. Tichigara pasi muuvapo hwaMwari muzita raJesu, amen. Tinotenda nyasha dzaMwari uye tichitenda kuti gore risati rapera pane minana ichatotanga kuitwa naMwari. Ende patiri kuti tinoda kurarama upenyu hwemunana, hatisiko tingazvigumire muna December. Nepatinonopinda muna 2025, kana taakurarama upenyu hwemunana, hatichaiti reverse gear. Kana taakupinda muminana, taakutoenda mberi, hatidzokeri kumashure. Kana taakutorarama a life iri extraordinary, handichadi kudzokera kumashure, ndaakutoda kuenda kumberi. Mwari ngavatiitire zvakanaka kuti shoko ravo rizadziswe mukati meupenyu hwedu. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. Tinotenda Mwari. Panguva ino ndichakumbira vepraise and worship vagouya vachitiimbira, tigouya nezvipo zvedu nezvegumi zvedu pamberi paMwari tichipa kuna Mwari. Topa nemufaro sana. Akana topa Yeo sana. Yesu kana topa Sana. Yesu kana topa Yeo sana. Toiba Hosanna. Toiba Hosanna. Toiba Hosanna. Toiba Hosanna. Yesu kana topa Hosanna. Kana topa Hosanna. Toiba Hosanna. Toiba Hosanna. Toiba Hosanna. Toiba Hosanna. Toiba Hosanna. Toiba Hosanna. Kana topa Hosanna. Kana topa Hosanna. Kana tochkara Hosanna. Toiba Hosanna. Toiba Hosanna. Toiba Hosanna. Toiba Hosanna.